Right, mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei inongova violence yegega handiti unotomboshayiwa kuti mukomana uyo anonzi prophet vanhu vanenge vachimufollowa chaizvo kuchechi handiti aiwa kumufollowa kuentertainment ndo chaiko chaiko munofanira kumufollowa because ndokwaari number 1 handiti but kuchechi manje nekudena kwaanoita pamba chona unotoshaya nasa ndamboenda kuchechi kwachona kana unzwa paanoparidza but zvotondinetsa shuwa kutonzi munhu mwari anotoparidza zveshuwa kana ndi comic prophet asi chekutanganisa ndakuradza post rake rakadena Kiki Bedes subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Chitoti zvirudi kwese kwamuri avazukuru vasekuru said pano pa number 1 YouTube channel yenyu mune chanzvadzi chamai venyu last born chembamana mai venyu. I apologize ne voice rangu siri kuita zvakanaka vazukuru ndakabatwawo ne flu handiti aiwa haisi dziwa mupengo aiwa iflu yedu iri normal yatakakura nayo ndinongoti my apologies handiti so posta ndinaro raprophet pasho java iro anonzi panganai java iro verengai mega ronetsa verenga hanzi slow sex inoda munhu nemunhu akanaka hanzi haungambofambe zvishoma panzvimbo inotyisa for example kuita slow sex naKiki Bedes kuti uti munhu wamwari anenge achizvifunga sei zvese unotoziya handiti kuti iye mufundisi wenyu anenge achimbozvifunga sei chese ameno imi ndimi waridzi wemufundisi nakomedi munozviona sei zvanyorwa izvi Kiki Bedes opindura here izvi kana kuti ongoignore because relevance baba vacho havachisina zvakanyanya relevance havachisina zvakanyanya zvamotoziva mesa handiti zvinoitika mugame unopinda uchipinda wanyowani vachibuda uchipinda vamwe handiti amene munozviona sei zvichiri zvegame here kana kuti dzangori nharo ngatauri no section kuti munofunge nezvepost rapanganai java iri from uncle say the only zim uncle ndichiapologiza zvakare asi ndichiti futi much love